Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcash MTV apo patinopata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi muno mustudio ndatsikwa nevanhu vakuru, ndatsikwa nemalegendi vaso vanhu vekutamba navo vandakagara navo nhasi muno. So regai ndivasiyire mukana vakumhoresei wachikuudzai kuti ndiani tataiwa timbogaraka tombokurukura tombonzwa kuti wari kuzvikwanisawo sei. Saka so baba ndinokutenderai kuti mumhorese wateerere mubva maudza kuti munhu wandakagara naye panapa ndiani. Makadiko muri yeZimbabwe mafanzi ese imauchi manyama imimi ya Mwari wanditira zvakanaka ndasvikawo pano pabosi patichika TV haini zvakarongeka ndiri pachitauni musha mukuru hapana zikazi ndo musha mukuru kaHarare ichokwadi. aiwa inini ndinonzi Taruinga Manjokota kana kuti shuga ndere mangoma ndere kubasa zita rangu rechitupa rinonzi Taruinga Manjokota. Ndakaberekerwa kuBhoera kwa Chief Nyashanu ndiri Samanyika ndiri pano. Alright. Chokwadi ndauyawo panapa ndaunzwawo panapa neveTeachcash kuti ndisangana nemimi mushure mekunge vamwe vaitoziyayo munhu yoya akwatofa kuchina chaimbi. Aiwa tinotenda baba shuga. So thank you very much. Muri yeZimbabwe ndofunga mazviona kuti aiwa tagara navo baba shuga. Vamwe vanhu venguva nemibvunzo yakasiyana siyana, saka nhasi ndichaedza kuti ndinge ndichikwanisa kubata mibvunzo iyoyo kuti iwo wachizvipindurira baba shuga sezvo muridzi wacho aripo. Right, baba shuga ngatitange kupinda munyaya yedu tichimbokurukura zvedu tichitandara nemafanzi. So anonzi shuga Taruinga Manjokota akaberekerwa kupi? Ndo patinoda kutanga ipapo. Okay. Shuga Taruinga Manjokota akaberekerwa kuBhoera. Okay. Kwa Chief Nyashanu. Ndokukurira ikoko futi ndokutangira futi magitari ikoko. Alright. Ya inani ndotangira magitari muHarare muTonasi. Okay. Ndakatangira ikoko kuBhoera kumusha kwandakaberekerwa nditori pasukuru. Okay. Pasukuru pachikoro ndo pamakatangira kuridza zvemagitari. Ndiri zegaba. Right. Saka muchiri kurangarira here baba shuga kuti rwendo rwamakafamba kubva muchiri kuchikoro kuzosvika makunyatsa kuziva kuti inini ndakufarira zvemagitari chaizvo muchiri kurangarira kuti makore api? Ya inini ndiri kuda kuti nditange kupinda pandakatanga kuita kurekodha. Right. Kumwe ndombosiya. Okay. Pandakatanga kurekodha ngoma yangu yekutanga inini 1998 ndanga ndatoone ngoma. Okay. Yaitorira. Asi ngoma iyi yanga isingazikanwi zvekudaro because munongoziva kuti uiri mumusic ngoma dzekutanga kunyanya vanhu vasikatombozii kuti anombonzi shuga ndiani. Ndizvozvo dzinoridzwa wapo napo pamanhepenyuro payapa. Ende pamanhepenyuro payapa chinototi ngoma dziridzwe kurequestwa nemafanzi. DJ angaridzi ngoma isiri rumborequestwa nechi nemafanzi because pane dambudziko rekuti vanhu vanogona kutoita tekiteki naDJ kuti haasi kuridza ngoma yangu. Saka ipapopo vanhu vangasingazoti Taruinga Manjokota ambori ani shuga ndiani. Saka hawanga vasingarequest. Saka ngoma dzanga dzikatoridzwe nenyaya iyoyo. Okay. Asi ndanga ndatoone matone song. Ndanga ndatoone song. Ndo pane song inonzi zviri mukati. Okay. Juliana yamunofungidzira kuti ndo yandakatanga naye. Ndakatozoisa paalbum rechi3 iremix ye. Juliana yekutanga ndo first 1998. Juliana yeyo neingoma inonzi ndaironga ndega pandaifamba ndega ndaifamba ndakatakura maspika inini pano ndichifambira zvikoro ndakatakura spika nemusoro pamupacho kana akaona taisunga ngoro
mombe donza nengoro. Takaenda kuzvikoro nemaspika ari mungoro. Pakaimba baba Vashero ngoma yawo yekutanga ye ndandatone song iyoyo. Wachibva kuKiyama Boys. Baba Vashero vachitobva kuKiyama Boys. Kana ndisikakanganisi pane ngoma yavakaimba na baba Nicolas Zakaria. Nonzi musoro wembandi anika ndinika baba amai ndiwo mbariro wanobata uswa wedenga. Iyo ndakaonera kunonzi kuGreen V3 mainzi mamunyarari vachiuya vachita mashozi yavo mubhayo imomo vanga vasikatozadzi. Ndakamupinda musho imomo. Asi chinhu chandakayemura baba Vashero kusvika nhasi uno pandiri kutaura ndiri baba Nicolas Zakaria ndichivapurocha ndine zvandandichida. Ndanga ndine magitari angu andanga ndinawo anga asina waya. Inini panguva iyi ndanga ndisingazivi kuti waya dzemagitari dzinowanikwa dzakazara mumashops mutaundi. Ndaitovharirwa panze nevamwe vanhu vanga vari muindastry remagitari majazzman vanga vasingandiudzi. Asi ndakaita zviwindi zvekuti nhasi pandanza kuti Kiyama Boys iri kukuridza panapa ndobva ndapinda mushow imomo ndakatobhadhara mari yangu. Ndadaro ndakaita zviwindi ndikati ndori kuona mudhara Nicolas Zakaria ndovanga vari mukuru wechikwata. Asi dzibaba ndavaona Nicolas vakabva vandindirozvisa kuna mukoma Alec Macheso vanove baba Vashero. Baba Vashero hauna kumbondigino ndobva ndatotaura nawo paya. Baba Vashero vakanditi iwe nyaya yako ndainzwa waturu inini nyaya yangu ndaide waya dzemagitari. Ndaide waya dzemagitari because ndandine magitari anga asina waya. Apa magitari acho anga ari mabhokisi futi mabhokisi gitari. Asi ndaida waya dzemagitari dzemagetsi. Ndokubva baba Vashero because mudhara madzibaba vakanditi shamwari inini ndina manager zvikanzi chiona manager wangu ndobva ndadhereri kuna baba Vashero. Baba Vashero watonditi ndasvika kwavari ndikati ndarifira kwamuri na baba vamadzibaba vanga vari pabhureki panguva iyi ndakavatamira vachangobva pastage vaenda pabhureki paipe. Inini panguva iyi ndasingatombomwe doro ndaitomwa dhiringi but izvi ndakumwa izvi ndakumwa zvangu. Ndobva baba Vashero wanditi shamwari iwe unogara kupi? Ndaenda kugara muno muGreen V. Zvikanzi togara kuchitungwisa. Saka iwe ukaona mukana uya kuchitungwisa hawana kumbondigino hawana kumbotura zvakaipa. Baba Vashero inini vanditi ndiuye kwaunga vanditi ndiuye kwekwe vandirirife ndakazoita 2 years ndisina kuendako makore mairi akakwana kusvika inini manje ndachiri natsozopinda manje muindastry. Ndo pandakazoti mudhara baba Vashero vanga watone bhendi ravo watone extra mberi kwazvo. Ndokubva vanga vaine album inonzi Mai Varubi. Takamudaya Mai Varubi mazwira aya itai mashoma anopunze musha imba yoparara. Ngoma iriya rakandibata ndobva ndazotwaini dzaibatwa paya pane ngoma riya ingoma yanditore moyo. Ndobva ndabva kuGreen V ndagara kwekwe. Inini manje zvakanditsimbirira. Inini album rangu ndanaro rainzi zvimukati asi zvakadii zvakatsimbirira. Ndobva ndada kuna baba Vashero ndichida kuti nditondombojoine bhendi ravo kuti mushande nawo. Yes, ndaida kuti vambondiboostawo nditomboshanda nawo ndichigena experience. Saka ndasvika kuya kwaigara baba Vashero ndakasvika ari Makuseni ndikatosvika paipa zvikanzi mudhara wamuri kutsvaka vaenda kune kwavaenda nemhuri yavo but kuma4 wanenge wadzoka. Asi kana uine patience unogona kuvamirira here kati ndomira. Ini panguva iyika ndaiziva kuti pane pandodombosecha futi
because inini zuwa iri ndakati ndoda kumbotsvaga vaimbi vandotozive kuti ava ndo vaimbi vakapinda muinzezi kudhara. Ndakaenda kwaMarcos Band vanga vachiri vapenyu ndo panga ine ngoma yaimba naMudhara Chingisi yanzi amaBritish imimi musati jairi musiwo. Ndakatosvika papa paMudhara Marcos Banda ndikatonzi apa but vabuda naMudhara Chingisi vaenda mutauni. Okay, ndobva ndati ndoenda kupi, ndobva ndaenda kwaMudhara Ketai Muchawaya. Yes. Ndaenda kwaMudhara Ketai ndobva ndatosvika paya pamba pavo ndakatopasvika asi anchapazina nhasi uno anotozitwa nogara papi. Okay, ndobva ndasvika papa tikanzi bhendi riri kwaMutare vakomana vebhendi. Okay, ndobva ndati ndaitsvaga mabhendi andaiziva andaifarire. Ndizvozvo ndobva ndati knowledge kune nyati handipazii. Ndine mabhendi angu andaifarira andaitoziva. Ndizvozvo andaitobhadharira mari yanguona. Ndobva ndati okay, knowledge kune nyati handizivi kuti vanogara papi. Ndobva ndati pasystem ndainzwa pane chirongwa chandakanzwa paredhiyo panguva iyoyo chainzi kumaofisi kwasystem tazvida kuri kutireniwa maartist vanhu vanenge vachida kuti vajoine vanoda kupinda muindastry yekuimba but painzi pari kubhadhaswa mari kuti ujoine chaidiwa mari yaibhadhaswa ikoko. Inini manje ndakatopasvika paofisi Peter Tazvida anga achiri mupenyu. Wandakaona ipapo ndakaona kuti inini mari iri kudiwa pandini. Ndobva ndati ayo hazvinetsi. Ndobva ndati shamwari yangu Aaron Chakanyuka Chinamira. Ndobva ndabvunza timu muchitungwiza kuti ndaida kutaimira time dzandada kuudzwa kuti Babashero anodzoka kumapasi 4. Ndopandakanzi Aaron anowanikwa kudi kudi kundasika kuzivi. Kwachinomuona here andinatsoziva. Ndobva ndabvunza kusvika ndakadhairektwa kuya Aaron haana kumuona Chinamira. Kwakuda kusviba ndikutamira time dzangu apa Babashero nguva yandatipuwa kwega vanenge vakuda kudii wakuda kudzoka. Ndobva ndadzoka. Ndadzoka manje. Saka pawaimbi wese apa pawamaitsvaga apa hapana wamakaona musi iwoyo? Hapana. Hapana wandakaona. Wandakazoona ndiBabashero. Madzokera manje. Ndadzoka manje. Pane vese ava ndaitsvaga. Ndanga tukachinzi apa wabuda Aaron Chinamira anotombomuona futi. Asi akaramba angori pai mumoyo. Because even up to now Aaron Chinamira zvori pane album randinoda kutori kuti izvo ndoda kurova flavor yaChinamira. Because ndanga ndiri muteereri ai ndibata aiwa mudendende mune mawani ishuka ko mudendende ndo mune uchika. Aaron Chinamira ndowe kuimba song ipi songa musoro wedendende? Okay, Aaron Chinamira ane ngoma dzaimba dzekuti wakanganwa here chemberedzi yadzawakasiya kumusha. Wakanganwa here baba namai wakasiya kumusha. Kudzaiwo baba namai inenge ichinja manje. Kudzaiwo baba namai vabereki vedu anobva zvake kwaGutuba takazoshaya zvake. Aindirora mangoma tichitambe maindekinde tichitambe maindekinde tichitambe maindekinde tichitambe maindekinde apa anenge amahwani pamupanza wamusewe manje. Mise iri kunzi iri kuridzwa mazuva ano kune vesungura. Aiwa kusi kuridzwa mise mise yaridzwa panguva iyo. Ngatitarisei madzoka kuna Babashero. Ndadzoka paona Babashero manje. Babashero wangu wapo panzvimbo apa. Asi inini manje ndasikazoti vari papi. Ndobva ndadzoka futi munhu uyo ndakanga ndaona pekutanga akandiona kuti ndakabva ndamunanga mambo ndadzoka ndinambouya paya nditsvagawo Mudhara mukandimbodzisiko muma4 tukanzi okay unowaziva here ukaona ndikati ndowaziva but handizivi tukanzi okay nyaya yako chaiyo ndi ndobva ndatsanangura nyaya yangu kati ini ndakasangana naMudhara Babashero Macheso kuGlenville
wachiridza naMudhara Madzibaba ndaide waexecutary but nyaya yangu yaenda kutoda izvezvi aichari waexecutary ndoda kujoine chi band plus ndoda kuaona because ndakatokwana muindustry pazvandoda kuti ndimbouonesawo wandionesewo mukuru wayo andataura nawo anditowazi kuti ndiani munhu iye anzwa nyaya yangu onoti haa munhu uyu nyaya yake itori straight ndobva anditi okay uri kuona mota iri apo ndikati zvikanzi endaipo papo ndobva ndaenda pamota zvishuwa ndoite nepamota paya ndotodhumana naMudhara Babashiro Mudhara Babashiro ndichiwamhorosa paya ndichitovaudza kuti baba ndambuya pana pamakuseni ndichikutsvagai ndonzi ndingi zita rangu ndonzi Taruinga Manjokota asi remagitari andoshandisa hangu ndonzi Shuga asi nyaya iri panapa mukuru ndiri kudawo kujoine kubhendi kwei because ndakambode kuzviita asi zviri kurema zvoda kuti ndimbotanga mambondibika imi ndimbodzidza Babashiro ndobva wanditi mushure mokuwanzwa nyaya yangu hauna kumbondipindura zvakaipa wakandiwo shamwari yangu ndakunzwa asi challenge iripo inini ndine vanhu 17 wana baba wemhuri saka iye zvezvo kuti ndikuwanire kuti ukwane hapana because wana baba vandira nezvavo vari kuto ndo namba ndichiri comfortable kuti ndinge ndichikwanisa kuti ndishande nayo ndizvo because handidi kuti ndikunyepere asi chimbotaura hako zvimwe zvezvinhu ndobva ndachiwaudza nyaya yangu ndikati nditorowo ndakamboreka kuda ngoma yangu ndikati pamairidza kuGrandview pakadai ndini uya wakataura naye ndichiti ndokumbirawo dzegitari ndabva kuna baba Nicolas Zakaria vakandirivhira kwamuri ndimi manager webhendi imimi mukazonditi uye kuchitumbwiza asi inini andakazotora time isina kuya kunoku asi ndakaramba ndiri nemimi pfungwa dzangu zvisinei zvamanditi imimi vanhu varipo vakawandisa apa izvi hamusi kutora vanhu saka ndine kabhendi kangu kandiri kuzama kuda kudii ndoita sei Babashiro vakanditi mumwe wangu serious ndikati nditori serious anzi ona munin'ina wangu wakadai wakadai andi wakatarisa pasi wakati ukadai chii chauri kuona wakatarisa kupi uri kuonei ndikati ndatarisa uko ndikuona blue kudai tikanzi uri kuona blue yauri kuti wakatarisa kudenga blue yauri kuona hapasi pano Babashiro achindudza mashukiro tikanzi munin'ina wangu hapasi pano zvinhu zvauri kuda kutanga rwendo rwauri kutanga urwu izvozvizvi tikati futi unoiziya madhiri ayo wane futi dzonzi dzinotiravhera kuenda tikati dai kuti toda kubaya chinhu chauri kuona icho chinenge chibhulu icho chobayika here hakuna kwainosvika hapasi pano saka iwo nyaya yoda kutanga iya rwendo rurefu saka tichitaura zvekuti rwendo rurefu panoda kushinga wakashinga here unoshinga here ndikati hamudhani ndori serious saka ndatoita zvivindi zvokubva kwandabva uko kuuya kuno kutsvagai mashoko iwo ndakaudzwa naBabashiro mashoko akanga aitori nechekuita neupenyu hwangu kusvika nhasi uno panditora ndiri pano nanhasi mashoko iwo kana ndikaona kuti ndakuda kundikana ndakuda kuneta ndinongorangarira mashoko andakaudzwa naBabashiro kushamwari rondo basa roda kutanga rondo rurefu hauna mbotiti usaridza asi wati wotodii wotoshinga okay ndashinga kudaro manje ndafamba ndine magitari ndakadzoka ndisati ndabva pawanga vari vakandipa $20 Babashiro vakanditi wabva kupi ndikati ndabva kuGrandview 3 vakandipa $20 panguva ye$20 inge iri mari chaicho inini panguva ndakangoti ndakati anchadi kutora time ndiri pano ndokuona kunzi chimbondipa imwe change tobva ndatoti twakwakutosviba kati mukuru pakwangondibvunza kuti wabva kupi ndikati Grandview 3 wangobudisa mari yamuhomwe ndobva wandipa mari $20 ndakarohwa nehana pandakapuwa mari iyoyo mari
Mari andatobudisa kombi kubva uku ameno yapinda kangani pamari iyoyo. Ndatofamba ndichitoti nyangwe zvandaida zvaramba asi ndapiwa chi? Ndapiwa mari $20 plus mukuru wapane mashoko awandiudza ekuti anombondirambidza kuti shamwari hapana basa but wandiudza kuti ndine vana baba vemhuri 17 wandiri kufamba nawo. Ona kuti ndikuti undokwana pa 17 nyangwe ndiwo. Ndadaro manje ndakandodzoka kusaidi kwangu kwandaigara kuGreenville. Ndobva ndatanga kuchitoita serious. Right. Ndo pandakatanga kuzorekodha ngoma inonzi kutaura taura. Ndanza ndairekodha. Okay. Ngoma iyi. Nana rinenge J. Rinenge J. Nana tsoro dzavo dzese dzavanotamba. Iyo. Kunyarara kwavo kwavanoita usavagumbukire. Right. Vasiye vakadaro chauke. Nana nditewo chakanaka vambofariyawo. Alright. Baso mweya asi panana ningirindi panana Juliana panana Mairos. Mairos itori ndekumberi. Nde album ye3. Mairos. Nde3 ye inonzi chamungarirwe album yacho. Itori album ye3. Album ye2 ndichibva kwa Baba Shero. Nde kuti kutaura. Wow. Album yange kutanga zviri mukati. And album yange zviri mukati macho. Munona Mr. T1. Up to now. One was wanenge wasombondisangana nini wasanonga wasombondiona. Wachindiona mumu wangu. Ne voice rangu. Zvandinoimba. Ne mavideo avakaona panguva yandakatorwa mavideo pandakaita mavideo ana Mairos ana vananga nditese ndaibuda ndiri munhu akapunda kana takuti kupunda manje takutati kwedu kuMozambique ka ndaziva kuti Mozambique vanotifarira futi ikoko tiri paMozambique kupunda munhu anenge akasimba. Saka inini manje kusimba kwandaiona ndiri paTV vanhu vachizondiona live sezvo semaononomundirikiti andina kutombopunde. Saka chinhu chakapunda pandiri ivoice kwete miri wangu. Saka pandakati zviri mukati ini pandakadumidza album yekutanga kuti zviri mukati handitomborina kana ngoma inoimba nezvekuti zviri mukati asi hamene chakangoita kuti ndiembe kuti nditumidze zita rangu kuti album yekutanga kuti zviri mukati. Saka nanhasi so nemafans pane confusion vamwe vanenge vasotombondiona vanogona kutoramba kuti ndini because vanenge vatoziva kuti vachaona zimunhu zihombe according nevoice rendotozoimba wese. Alright. Ko album rakazonyatsa kuita kuti muchiputike manje muchinyatse kuzikanwa zvakafamba sei ipapo? Awa ma1 takuende pama1 awa ma1 ma1 amunonzwa achitaurwa nasekuru wamusundagore ndo patakupinda kuti ma1 ayo. Right. Pakazoita gepiri kudai ndaita manzi kutaura ini ndagara muGreenville 3 ndakatanga kuona kuti ndaita ngoma yetorira iri todikana. Ndakafamba nditsvaga mabhawa ekuridzira magitari. Ini ndasamboridzira pamabhawa. Ini ndagara muGreenville 3 ndakatanga kuona kuti ndaita ngoma yetorira iri todikana. Ndakafamba nditsvaga mabhawa ekuridzira magitari. Ini ndasamboridzira pamabhawa. Kamba mabotosu ndo pamabhawa pacho. Ndakaenda panonzi paCharehwa pabudiriro 2. Inini ndaifamba netsoka because Greenville 3 nebudiriro zvakangoda kubatana. Ndasvika paCharehwa paya ndakasvika muina mai Charehwa namanager wavo. Ndanga ndine gitari rebase. Mai Charehwa waiita nezvei nguva iyo? Mai Charehwa wanga waine husi hwedoro. Wanga waine bhawa. Waitengesa doro nekuhodhesa doro futi. Panguva iyi wana baba wachimbetu wanga wachiri wapeni. Dr. Nero ndo doro yaitoibhesi ravo Nelson Chimbetu. Saka ndasvika paya mai Charehwa wanga vasingandizivi. Inini ndakangenda
ndaonana nababa unonzi Walofombo wane mabhazi. Wandozoti imba pamanzi yangu nonzi zvaonekwa baba Jeremiah hoyo Lofombo. Wandoti baba Jeremiah hoyo Lofombo ndo muri dzemabhazi emunoona ane blue newhite anofamba mutaundi akanzi J hoyo. Baba Walofombo vakafarira ngoma yangu inowanikwa pa album yangu yekutanga ino zviri mukati iye. Kusvika vati ndoda kuona munhu akaridza ngoma iyi. Waudzwa nemukoma wangu. Watenga kaseti yangu. Baba Walofombo. Ndokubva vati munhu auye kunoku. Saka vanti ndiuye koko vakazonditi tsvaga mabhoya ekuridzira. Ndoda kusiponza une chipo une voice randinakira. Ndakakura ndichifarira maartist vaimbi. Ivo havasi muimbi, munhu anoita zvemabhasi. Asi ndaona une chipo, asi hauna uvabatsiri. Iwe chitsvaga pekuti uridzire, haubhadhari